Welcome here to another episode yema Secrets nema Confessions. Nasi tine munhu watinaye, tine munhu watakahosta. Remember last time tine vamwe vanhu vatakambounza. Then pane vakamboisawo ma-comments kuti tipote tichiita sei tichihosta vanhu. Saka most of the times mukationa tisina vanhu vatinenge tiinavo. Tinenge tiinewo ma-problems atinenge tiinawo, but vanhu tinenge tichitoda kuvaunza kuti vange vachinotaura nyaya dzavo in person. Nyaya inozoitika ndeyekuti nhau yetransport kufambira vanhu vanenge vada kufambirwa kwavanenge vari, nevamwewo ndo vanenge vachitaurawo zvakasiyana siyana, but kuti tinge tichikupai program vanhu vachingouya vachizvitaurira nyaya dzavo tinenge tichitoda zvakanyanyisa. So we are looking forward kuti pese patichawanira mukana wekuti tinge tichiunzawo munhu anga achitaurawo nyaya yakewo nenzirawo yake, maitikiro anenge akaitawo zvinhu muupenyu hwake, kana kuti zvimhingamupinyu angave matambudziko aanenge achisangana nawo. Nhasi tina vahanzvadzi vedu vatiinavo vachange vachisheya nyaya yavo yakaitika kwavari kuti vazosvike pavari muzuva ranhasi. Tivachingamidze titaure navo zvizere. Mukutaura kwavachaita nyaya yavo tichangoedzawo nepatinogona kuti vasange vachitaurawo mazita enzvimbo zvakaitika kana kuti zviri kuitika, zvakare nemazita evanhu. So tichangopinda munyaya yavo kungotitsanangurira zvizere, then mozotiudzawo zvamunenge muchifungawo mucomment section. Makadii henyu vahanzvadzi? Mushe mukomonist makadii henyu? Tiripo zvedu. Sunungukai zvenyu kuti munge muchitaura nyaya yenyu. Ruzhinji rweZimbabwe rwakatomirira kuda kunzwawo kuti zvii zvakaitika kana kuti zvii zviri kuitika, kana kuti pana paine rubatsiro rwamunenge muchida, vanenge varipo vanenge vakasununguka kukubatsirai. Saka munogona kutanga henyu right from the start kusvikawo muzosvikewo pamunenge maona kuti apa mataurawo nyaya yenyu zvizere. Tinokutendai. Alright, maita basa nekutipuka nawo kuti titaure zvinhu zvinenge zvichitinetsa kumakore. Inini nyaya yangu yakatangira ndichangotangira payakanyatsotangira ma-problems. Nyaya yangu yakatangira pandakapedza chikoro, like andakutonyora form 4 yacho. So chakaita kuti tadze kunyora form 4, mudhara wangu inini akati aiwa iwe mbomira kunyora form 4 this year, unozonyora next year, because pamba pedu status zvikuri mafodya. Saka time yacho unoda kubatsirwa fodya, bozi wangu akati mafodya yakawandisa patime iyoyo. Saka vaizoti ndikaitsada kuti nditi ndikanyora ndapedza chikoro ndoenda kuti rege ndotsvaga basa sezvinoita vamwe vana, kana kuti rege ndiendewo, kana kuti kungoitawo zvimwe zvinhu zvokuti unenge wasuduruka pamusha. Saka ndozvavaisada. Saka vakabva nditi usanyore this year, unozonyora next year kuti wandidhilei ndirambe ndiri pamusha ndichivabatsira kuri mafodya. Saka ipapo ndakarwadziwa, but ndakangoti hapana kutamba, rege ndiregere kunyora kwacho this year. So ndaregera kunyora gore racho neroro ndaifanira kunyora form 4. Takagara paye ndichiri mafodya ndichifudza mombe, mind you kuti ndini first born kapa ndiri mwana musikana. Saka ndaivabatsira zvese. Ndaenda kunobopa ngoro apa ndiri munhu musikana, ndainobopa ngoro, ndaenda kunobatsira kutema huni ndiri ndakatogara padustbin paipepechi pengoro. Saka ivo vaisoda ndibve pamusha because ndindeitoitange mushandi. Saka in short, are you trying to say kuti were you being abused? Mai abuse kwa here kana kuti rainge ringori basa rekubatsirawo pamusha? Ini ndaiona hangu kuti ipapo ndaisazvonongira zvakanyanya, but ndakazoona kuipa kwazvo kumberi kuti aiwa sezvo ndaishandira mubereki ndichikura ndaingoona kuti aiwa tiri kushanda pamba bosi tikuda kudya ndiri kubatsira mubereki handiti. But unozoona kuti zvaneka kunyanyisa, like kuti haubvumirwi kana kuenda kuholiday. Isi pamba pedu taisabvumirwa naenda kuholiday. Baba wangu aindirambidza kuenda, asi vamwe vanin'ina wangu vaitoenda, asi inini ndindega ndairambidzwa. Ndaisatombobvumirwa kana kuholiday, ndaisabvumirwa kana kubva pamba zvekutoti ndaitorwa kana nehama ndararo kumba kwagogo wangu kana ndaisabvumirwa ba. Saka imi makakura manga mungori masisters chete here kana kuti mamune hanzvadzi dzamainge muchikura nadzo? Isusu tichikura taingoye 4 girls.
ndiri first handimukoni taitiri vasikana chiti mukomana akatozosunungukwa manje. Alright. Saka kuhama dzenyu kwamaida kuenda uku zvakamira sei? Kwakuri kunana aba mukuru nana baba mudiki? Kuhama kwandaida kuenda kumba kwaiva ningi navamai vangu like Harare. Waningi navamai vangu vakawandisa, saka vaive muHarare mutsakagona kuti mbotipe mwana uye kuholiday. Asi vaita sei vairamba. I remember ndiri grade 7, holiday grade 7 yamunozoti yakareba chokwadi. Asi ndakatoshaya kuti ndoenda kupi kana ende vanhu vangu vasingachatodewo kuti waita sei watitore because wazoti mudhara aisatoda nevana. Asi rimwe zuva kuti ndiende kuholiday ndizive Harare ndakazoita zvekutobiwa ndiri grade 7 nomuningina wamama wangu tienda kuMasowe. Musikana wake basa akanga asiya basa ndobva watongoti sita kutongoenda nani nemwana wenyu ndina mama kuMasowe, baba wasingazvizivi. Saka ndaendwa neni kuHarare kuya yakasara ikaita hondo. Vakatoti dzosai mwana wangu. Saka hanzvadzi dzamai vangu dzimwe ndo dzakatozoenda ikoko dzikatonowapopotera kuti kwemimi mwana arisvika grade 7 asingazive kana Harare. Nawo mwana atorwa kuenda kuHarare, imimi makuda kuti mwana ngaadzoke. Muri mubereki akaita sei kuti hamudi kuti mwana aende kuholiday asi mwana wedu tese here? Kana tiri mufamily anti mwana ndewedu tese. Handiti muri kuona. Saka ndopakatanga nditange kufunga kuti kusei inini mudhara wangu hatodi kana kuti ndiende kuholiday kana kuti nditorwewo nehama, nekuti munin'ina wangu holiday yaiti ikasvika dzimwe hama dzikamukumbira aitobvumirwa kuenda. Asi ndaita se ndairambidzwa, ndaibva ndanzi nekuti uri first born ufanobva pamba unofanira kuleader vamwe negood example wekuti unofanira kushanda kana kuita sei. Saka ndaizoita zvinhu zvakaomarara zvokuti zvaindirwadza semwana. Vabereki vatiri kutaura nezvavo ava muzuva ranhasi vari kupi? Vachiri kurarama here kana kuti havasisiko? Vari kurarama wapenyu but wakazosiyana amai vangu nababa vangu nenyaya yangu futi iwe. Saka imimi mukutaura kuti ndimi makava chikonzero chekupatsanurana kwakaita vabereki? Hongu ndotoona sekudaro kuti kusiyana kwavoka inyaya yangu inini, kuti amai vangu azotwa kututa mabhegi waende kuda kwangu inini. Saka muri kuda kuedza kutaura kuti amai ndo vaikufevherai, baba vachikudzvinyirirai here? Kana kuti baba ndo vaida kukavhiridzai then amai varivo vanokutsikirirai? Ipapo pakamira sei? Amai vangu handidi kunyepa, amai vangu vaindikavhiridza but baba vangu manje vangu vane mwoyo wakaoma uya uyo kutoti nyangwe amai vacho futi vaitoita sei ndaitoona kunge vari kutodzvinyirirwa futi amai vangu. Alright. Mukukura pane pamaimboona amai vachirohwa here, kutukwa kana nemashoko mamwe anenge akadzika-dzika? Mune nguva yamaimbowitnesa zvinhu zvakadaro here? Kwete, isusu pataikura isusu inini handina kana musi kuti ndinoti ndakaona abereki vangu vachinyanyonetsana tiripo pamwe vaizonetsanawo somewhere taitoona kunge like family yedu happy family but inini kusadi kwangu ndini ndainyanyoona kudzvanyirirwa nekuti ndaiti nyange kuChristmas yemwe yakambosvika baba vangu tairima fodya wabva kumafloats kuya kunotengesa fodya tatengerwa hembe. Mukuma honest dai makaona sketi yandakatengerwa ipapoka iri yejini yaisvika kumakumbo. Apa ndiri munhu wemusikana, vamwe vanenge vakachena ivo tengerwa zisketi zihombe. Amai vangu vakatotengerwa kajini kadidi kakanaka nekadresi waningina wangu tudresi twakanaka. Ini ndikatengerwa zijini rihombe ndio ndatengerwa kana nezitisheti rakakura. Saka ndakazoti ndatambira hembe dziya zvozvo kuti unotongotambira but mwoyo unongoita se uchirwadza uchiona umwe wakafitwa nehembe. Saka mangwana kusensei ndakabva ndamuka ndikaenda kwagogo wangu ndikanochema zingete ndirikoko ndikati hembe dzandatengerwa nababa vangu hadziiti asi vamwe vatengerwa hembe dzakanaka. Ndopakauya vaningina mama vangu vachiti sakaiti baba vangu wabva kumafloors vaiuya chichi vanhu vachingofara vari pamba pedu. Ndipo pakaburitswa hembe dziya mama vachiratidza vaningina vavo. Ndopa zvanzi nevaningina mama vangu asi zvamaita izvi mukuona zvakanaka here kuti shuwa imimi motepfeka kamina kamwana akapfeka zijini rakareba rine tambo kudai mwana wemusikana here, mwana upfeka zisketi rakareba rinotange richatodonha kwaari. Ndopakazochinjwa sketi iya ndikapiwa hejini diki inge yapiwa mama vangu akazotora hombe yacho. Saka imimi mukukura kwenyu vabereki venyu
tingataurewo here kuti baba vainge vaine kautsinye kavainge vainako. And the other thing chandoda kuti ndinge ndichibata, chandoda kunzwa inini nevamwe chavarida kunzwisisa ndechekuti mune nguva here dzamaimboitwa zvinhu zviri out of proportion, like kubatwa muviri wenyu kana kuzosvika pakuda kubatwa chibharo nababa venyu. Dziripo here nguva dzakadaro kana kuti hazvina kumbobvira zvakaitika? Aiwa, izvozvo hazvinobvira zvaitika. Wanga wari munhu iye kuti wanga wari tingati overprotection kwandiri, zvezvekuti waiti nyange wakanzwa kana kaguwa, like sekuti mwana wechikoro pamunobva kuchikoro paipai mogona kufamba mwakawanda, pane boys pane girls, ungonzwa kana nemwe munhu kuti mwana wenyu ndamuona achifamba nevakomana. Ndairohwa zviyo zvekuti ndaenda kuchikoro kundaigara makumbo aitori nemamarks ekurohwa, asi vaisandipo kana mukana wekuexplaina saidi dhangu kuti aiwa tabva kuchikoro chandisingafambai nemunhu komana ndiri wani, tanga takatongowanda sekuti vanhu vanogara kumaraini kumwe chete taigona kubatana tiri zigroup totangafamba murodhi tichienda kumba, pamwe pane patona vanhu vanenge vachitotukana, munongozva zvinoita vanhu vechikoro. Saka ndaizorohwa ende ndaitoti ndikasvika news dza6 dzatotanga kuverengwa ndairohwa. Ndaifanira kusvika news dza6 okoza dzatanga kuverengwa. Ofichi pachikoro kwataienda kusekondari taifamba 2 hours. Ndo pana ndakubvunza, munenge kuchikoro kwacho munenge mapedza nguvai kuti muzotange kufamba kuenda kumba? Taipedza na4 ndo pataipedza chikoro. Saka nini ndaiwe munhu ndakapedza ndakunzvora chikoro. Unonzi kunzvora chikoro munokuziya kuya kwekuti unoshowa chikoro palunch. Wamwe kana wakuzoenda kumagames iwe hauchaende kumagames, wakutoita se watomurodhi kuenda kumba uchitira kuti pamwe unenge waneta kuti everyday unoenda kumba uchimhanya distance yekuti inofambwa 2 hours. Handiti muri kuona? Ndiri kufollowa nyaya iyi. Saka apa pakuti unofamba 2 hours usvika kumba uchinzi zvonizvo news inofanira kusvika dzisati dzaverengwa, yeti kwataichera mvura chaiyo yekunwa kwaive kure, wakusvika kumba kutanga kuenda unotutana nemabhaketi emvura, uda kuya ndiuda usikotanga kubika, uchada kunyora homework pakadaro. Saka hauzonyanyofokasa nechikoro than kufokasa nezvinhu zvepamba, because zvinoudzwa kuti wakamirirwa nezvese. Ndakatozita mbiri pachikoro yaye kunzi hapana nobudira nagedhi nakirindi, ndaitotanga kubuda gedhi. Ndokupanzwa. Saka chikoro chenyu imi makange mazogumira pachii? Makazonyora form 4 here kana kuti makagumira panzira? Ayo handina kutozonyora form 4 nekuti ndazogara gore riya handiti ndambotaura kuti wakandimisa kunyora form 4 wachiti unozonyora next year. Saka wakanditi gore riya next year rasvika yatime yekuti ndinyore form 4, wakabva wati aiwa ndoda kutanga ndakuvhurira shop wozoita zvekuenda kuma extra lessons wozonyora form 4 ndakuvhurira shop next year futi. Handiti muri kuona? Ndoramba futi ndiri pamba pai ndichifudza mombe, ndichinaiwa nemvura ndiri kumombe, weiti ndiri mwana musikana wamukira watanga wasakura wapedza womukira ndanofudza mombe. Shop yamuri kutaura nezvayo kuti maida kuvhurwa shop, maida kutengerwa grocery rekuti munge muchitengesa kana kuti hembe shop rudzii? Waiti wada kuvhura shop yegrocery, saka ndichitengesa zvinhu zvavo futi iwo, asi ndienda kuita se ndichishanda mushopu. Ndo zvawaizama kutaura kuti ndichakuvhurira shop yekuti unenge uchitengesa mushopu but uchienda kuma extra lesson wozoita se. Apa gore ratotoda foji ngaitori nesi isati yatoita se futi isati yatorimwa kuitira kuti ndizomirira futi rimwe gore ndichivabatsira kurima chifoja. Saka ndaona kuti pana pakababa wangu watoramba kuti ini ndinyore, havasi kuti wada ndirambe ndichita se ndichishanda. Ganda rangu iri ndanda munhu weblack ndichitsva nezuva nekuti ndaiswera ndichituta mapango ekunovaka garden. Ndaituta mapango like akawanda kana kuti 10. Unoziva kuti mapango anenge achirema kari manyoro. Ndaimatsiga zvoti ndakabva ndatanga kuita problem yemuchest kubva ipapo nanhasi nekuti ndaitakura nyangwe mabhaketi emvura kubva kure ndichienda nawo kumba kana 2 ndakamarembedza pasaidi. Saka ndakabva ndatanga kutoita problem yemuchest ndiri mwana mudiki, ndichituta mapango ndiri mwana mudiki. Saka zvakandiita kuti nditove neproblem yemuchest nanhasi uno. Saka mukututa mapango aya unenge uchituta uchitsva nezuva, saka kwedu zuva nombopisa. Saka unopedzera waita skin yekuti unenge wakuita munhu musikana unenge ane skin keblack kakaomarara zvekuti gogo wangu wasvika pakuti nhai wedu
mutombotengero kana mwana losheni chaiyo tese mone munhu wemusikana kuti taganda reblack kudai rakaomarara here wedu muchishandisa mwana kudai so nokuti uri munhu wemusikana unenge uchido munongoziva kuti munhu wemusikana unodo mafuta unodo uchibhozi kana wapedza form 4 kana wakaona kuti like ndatotadza kunyora form 4 unenge watokura bhozi unenge wakuona wezera rako wakudzoka kumatauni wachinja woganda waita sei iwe ndokungoramba uri pamusha uchizora vaseline every day muri kuona hautengerwi kana anything ndozvairwadza kuti nyange ukabva kufodya kwacho waisakupai kana sendi waisakupa kana chi hapana chandaipiwa ndaitongorarama semwana ndichitozvitambira kuti uraiti ndiri mwana asi unozozviona kuti zvanyanyisa ndorambidzwa futi kuenda kubasa ndati ndikawakumbira kuti sezvo nditi ndakamirira kuti muzovhura shopu next year ndakuchienda hangu kupi kubasa waibva waramba kuti handina mwana anoshandira mumwe munhu mutema ndozvakaitika ipapo saka zvadaro ndakazotiwo semunhu wemusikana ndakabva ndazoitawo mukomana wangu aigara kuSouth Africa saka akazoita sei munhu kuti ndakamutsananguriro nyaya yangu ndobva handinzwira tsitsi ndobva handitengera foni saka foni munongoziva kuti vana vasikana vanowirirana namai yaizikanwa nani namai vangu nagugu vangu chete saka rimwe zuva ndaikatowarairwa kwakukanganwa foni yari pachaja manheru takatorara saka tairara mukicheni baba vangu vaimukira kusenseni vachida kubatidza fodya yavo oro vaida kubatidza moto kuti vaende kugadheni saka vakangomuka nekupinda pai mukicheni muya apa ndakaisa foni yeye pachaja bva wapinda bva waiona foni yeye penge touch screen apa inge isina password ndobva wandirowa wakandirowa bva watora foni yeye apa ndandapedza chikoro instead dai wakanditsa takataurirawo semwana wechikoro semwana wakangondiudza mune zvakanaka kurowa handina kuablema semubereki anotonzwa hasha wondirowa asi maroero akandiita vakatoita kuti ndikwadza ndobva ndatiza pamba ndobva ndaenda kumba kwagugu wangu nekuti kwanganga kuri padhuze ndaenda kumba kwagugu wangu gugu wangu wakatoti zvino manje baba wako vanoita sei vanotyisa kuti vatangunazoya kunoku vakakutsvaga vakaziva kuti kunoku ukaita sei ukarohwa saka mama wangu akazotumwa wakauya wakanditora kumba kwagugu wangu kuye tadzokera kumba ndipo vakandipopotera vakandituka zvakandirwadza vakati hausitomborei unenge usitombori mwana wangu iwewe hausi mwana wangu saka ndahongori usiku teme wakandituka kudaro ndakabva ndabuda mumba ndobva wadzoka bva wandita sori zvandataura zvokuti hausi mwana wangu kungoti chete ndaita sei ndangogumbuka. Aibudisa mashoko aya ndi amai here ndi baba? Ndi baba wangu aibudisa mashoko iyayo. Saka ndakabva ndatoti saka ndosaka muchiita semuchindishungurudza nokuti handisi mwana wenyu. Ndipo ndakabva ndabuda mumba bva wazonditora. Saka ndaona kuti magariro angu kuti hapana basi kuti rege nditize ndiende kubasa. Mangwana acho ndakabva ndarongedza bhegi rangu ndokubva ndatiza ndobva ndaenda mumba kwatete wangu ndichitaura nemunin'ina wamama wangu kuti aita sei anditore. Ndaenda mumba kwatete wangu kuya mama wangu bva ndabva watonditi uya kwira kwaHarare munin'ina wamama wangu bva ndakwira. Saka ivo vakazoziva ndokwandaenda nokuti wakazotera kwatete kuya wakashungurudza wanin'ina wamama wangu wacho wangu anditora kuHarare wakati mwana wangu ngaadzoke izvezvi. Vakawashungurudzwa zvikavati ita sei dzokera. Ndakadzokera kumba. Ndakazama kutiza ndofunga pamusha dzinenge 3 times. Wachita sei wachindiwana. So ndo pakazoya mukomana wangu kubva kuno kuSouth Africa muri muna August. Ndikubva auya kuZimbabwe. Foni yangu yakanga yatorwa yatengeswa. Saka mufoni umu like zvezvi kuti wana mune makaseva mazita papa nemukoma wemukomana wangu ndakamuseva kuti mufoni mamune nhamba dzemukoma wemukomana wangu nedzemukomana wangu. So dzemukomana wangu ndakadziseva kuti sweet. Idzi manje dzemukoma uyu ndakatoseva nezita rawo but zita rawo ranga riri zita rekuchechi. Handiti muri kuona. Saka taenda kumasowe namai wangu. Baba wangu manje wakabva wapandutsa nyaya yava kutoti rimwe zita ira rakasevwa ritori zita rechikomba chamai. Rakutoti mai wako kurati ndiwo muridzi wechikomba ichi chemunhu. Mira ndimbokubata zvishoma. Kumasowe uku maienda mise as a family here kana kuti baba vainge vasingatoende kuchechi totally. Baba wangu vaisatoenda kuchechi totally, vaisatoenda kumasowe. Inini namai nevana vese tisaenda kumasowe. Kunwa doro vainwa doro here kana kuputa? Waitomwa doro nekuputa fodya. Alright, ndiri kupanzwa. Continue yenyu makati mai
pabatwa message pakunzi amai ndo muridzo wechikomba zvakazofamba sei ipapo? mamustori pachati popo like zvekuti kumacontacts kwakune mazita akawanda saka iyaya anasiya vanhu vangu vari pamusoro iwo wakabva watoti saka uyu yane zita rekuti chiprofita uyu chikomba chamai wako noti munoenda kumasowe mese iwewe wako ndiwo yakanzi switu ndikati kwanokuita chikomba chamama pakudii because ifoni ndeyangu handimukona mama wangu inini like munhu wekutoti haangatombozwira chitoo zvinhu zvakaita seizvozvozvo angagozviita sei achishandisa foni yangu inini. Nyaya yange yapandutswa manje wakuita sei vakuti wapopotera amai wangu achisiya inini muridzi wenyaya nekuti wanga kutya kuti wakapopotera inini ndokunoita sei kutiza futi wakashamuna nowabatsira uri machifoja. Samwe musi ndakazoti ndichibva kugadheni ndobva ndasvika pamba amai wangu achitukwa munoziva wangu wakutukwa everyday wachitukirwa nyaya yangu zvezvoti semwana unosvika pakufila kuti wakumana I think ndindi kutokonzera kuti amai wangu ashungurudzwe panapa. Yanga yanyaya yefoni here kana dzanga nyaya dzakasangana apa panyaya pese pandaingosvika wachitukwa inenge iri nyaya yangu inini chingonzi ndiwo singaraire mwana wako imbwa muchabva mese panapa neuri mbwa mai wangu saka vanenge vakangonyarara sezvo mai wangu aiwe munhu wekuti havatauri mai wangu havatotauri vanokurwa nekuita senekuchema inini ndiri mufembiri medu ndikatoti ndinotaurisa ndakatotodza baba wangu kutaura asi amai wangu nevanina wangu vakanyarara zisingaiti wakatomunhu wekutoti vanokurwa nokubva kutotanga kueredza misodzi saka amai wangu aichema everyday ndaiti ndikasvika ndichibva kana kugadheni ndaingonyangira ndosvika nchinzi ndohwanda madziro saka ndakasvika vachituka amai wangu zvekuti ndakafunga kuti saka I think ndikatiza pamusha panapa zvinoita sei amai wangu vanoita sei vanosara vasingachashungurudzirwe inini saka ndakava nepfungwa yakuti inini beta nditizire. So imimi kutiza kwamaiita kwainge kusiri kuti muda kutotizira mukomana nekuti muri kumuda but maida kutraya kusevha amai venyu nesituation yainge yavipo paground. Ndozvaitoitika papo ndakatofunga kuti nini pamwe ndikatizira amai wangu vanosevheka vanenge vasingachatukwi nevanina wangu vanenge vasingatinotonga kutoti kuendesa mwana musikana wechikoro ilosi apa wakanipa vana vasikana vega vega nezvekuita iyeyuyuko vamwe vari kuteera kumashure uko aripota achinditiza panabe zvakatengerwa foni nemukomana apa mukomana chaiwe kuSouth Africa mukomana waitibva waita kundirohera kudaro kutoti wabva watoshungurudza family yese saka ini ndakabva ndati mumwe musi ndasvika futi vari kushungurudzwa vari kutukwa mai wangu vari kungochema because vaizoti kana waona ndazvinzwa inini waibva wanyepera ngo wanga wasiri kuita sei wanga wasiri kuwatuka mai wangu wayo saka amai vanozokudza because mune muchiwirirana semwana musikana. Saka ndikatanga kufunga kuti kuenda kubasa inini ndoenda kubasa kupi kwandichakwanisa kuenda nekuti vanhu vese vanga kutozivisa mudhara wangu ndisandaiti anonditsvagira basa wacho saka ndiani beta nditizira hangu mukomana but ini shungu dzangu dzaitiwo pekuti ndoda kushanda ndichizviitirawo mari yangu ndichishanda ndichengeta vabereki wangu asi nyoti mubereki so anogona kutotuma mwana wake kuti ita se atizire nekuti ndakatoona kuti handina option ndakutongotizira noti kuti ndiri kuda zvekutizira asi ndakutombobva pamba kuti vabereki mai vangu vasare vane freedom iri nani asi ndaisatoziva kuti kutizira kwandichatoitaka zvichatozoita worse than zvanga zvitoripo patime yacho. Ndiri kukubatai imimi semaonero nemafungiro enyu do you think kuti maitiro aiita baba venyu nekutreatai kwavaiita vanga vane mumwe mukadzi here kusaidi kana kuti? Aina handifungi baba wangu like handana musi wandakambonzwa achinetsana namai nenyaya yekuti vane mumwe munhu kusaidi kana kuti amai wangu achindiudza kwete ini ndaikangokura ndichifunga kuti wakandiwenga. Alright, ndikubatei futi ipapo. Another question ndeyekuti matritiro amaiitwa as a first born pfungwa dzavo dzanga dzakanyanya kurerekera kuti imimi amusi mwana wavo here kuti maybe pamwe mai vakapomba kuti imimi muzosvike pakuzvarwa that's why vaikutritai matritiro amaiita kana kuti vaigona kunge vane zvinhu zvavaiona pamuri zvavainge vasingaoni kune vana vavo vakazozvara ava pamberi kuti maybe uyu anogona kunge asiri mwana wangu saka ndofanira kumubata neimwe nzira kana kuri kuti amai vakaonawo kuti handisi kubata mwana mune zvakanaka vachasvika pakududza chokwadi kuti zveshuwa mwana uyu haasi wenyu egai ndinomudzorera kuna baba wake kana kuti zvinhu zvongoenda neside iroro
kuitira kuti chokwadi chizobude pachena. Do you think kuti vainge vane kakufungidzira kakawandisa kekuti vakaramba vachikutrita ibed zvinhu zvichazoenda nepamwe mai vachazobuda pachena kuti zviri kufamba sei? Kwete nekuti inini ndini nditori fotokopi yababa wangu pavana wese. Netoti ndikafamba nyange kwandisingazikanwa ndetonzi iwe usi mwana wanhingirikini here, nekuti takafanana kubva ndichikura. Hakuna mwana akafanana nababa wangu kunge inini. Sometimes vaitombotora maoko edu wotinanganidza neruoko rwavo zviya zvekuti isi taisaziva kuti takunda kutozoziva mai manje kuti unenge uchitesta kuti mwana uyu ndewako here zviya zve. Waitoona wototaura kuti wandikuona kuti maoko edu akafanana, wotoona ende anenge aitonge akatofanana zvishuwa. Handi muri kuona. Saka ndakatombofunga kuti asi vari kunditreata kuti handisi mwana wavo, asi ndakazoona kuti nyaya ingeri pakuti hanzi uri first born. Zviya zvekuti unenge uchinzi uri first born unofanira kuita zvinhu zvakaomarara zviya zve. Saka even gogo wangu aigara achindimbira songe kuti shinga mwana wedangwe kana muchiziva. Ndoti ndaigona kuenda ndokwava vanenge vari ndotanga kuchema ndichivaudza zvandee ndaitwa kumba, wotondimbira kuti shinga mwana wedangwe ndozvinoita first born. Waitondiudza kuti andozvaimboitwa sekuru wako waiva first born, waitoitwa se waitonzwa rwona sekuru, but zvako baba wako zvazita sei zvazonyanya. So imimi kuona kwenyu nyaya iyi muchitreatwa matreatiro amaiitwa kwainge kutori kuitirwa utsinye, because as far as I understand baba vanogona kudaro kumwana wavo wekutanga, kana most of the time anofanira kunge ari mwana mukomana anoitwa kanenge kaukawadi, so that mwoyo wake ukure wakasimba asangovhunduke. Hamuone here kuti on the other side baba vaidawo kuisawo discipline mamuri, musazongoite kakuwota since manga muri first born? Ini sekuona kwangu ndozvandikuitira kuti pamwe waida kuzama kuti ndiwandidaro, asi zvaive zvakaita se zvakapfurikidza kutodarika zvinofanira kunge zvichiitwa mwana mukomana chaiye, nekuti ndakatozoita munhu iwe kutoti ndakatozonge ndatoneka chigandanga keke uda kekuitwa kakutreno kandei ndichiitwa keke, kuti unopedzera munhu iwe kutoti wakutongotambira zvezviripo, hauchafile pain. Unenge munhu wekuti kana pain hauchaita se hauchanyanyoinzwa, nekuti unenge wakuziva kuti ndinongotreatwa zvinhu izvi kumba nemubereki. Nekuti nyange munin'ina wangu akaita chinhu, mhosva yacho yaipiwa inini, ndindairoverwa mhosva inenge yaita mumwe munin'ina wangu uyawo. Saka kubva ipapo ndakatongofunga kuti inyaya yekuti pamwe ndiri first born, asi zvaindirwadza nekuti ndaiona mamwe mafirst born wakomana vasingatombonzwaro nevabereki vavo vachidiwa zvezvo kuti mubereki aitofunga kuti mwana wangu abva kuchikoro odye. Inini manje ndaikakura ndiri problem yemudumbu, zvozvo ndaiti nyange kuseni ndaisakwanisa kudya chikafu kuseni, ndikadya chikafu kuseni ndaisatosvika kuchikoro ndakutorwara nemudumbu, ndaitozodzoka kumba. Saka ndaienda kuchikoro nenzara, pamwe ndobva ndaregera kutakura. Wodzoka futi pamba pai usina kusirwa chikafu, apa udatanga ndiwe kunotuta mabhaketsi emvura nekuzobikira vanhu. Saka unenge uchariwana kupi simba rekuita zvezizvo zvapo wasvikira muswero wese usina chawadya, wozodya usiku chete. Saka ndaiona asi vanin'ina vangu vanenge vachidzidza mumapuraimari pazvikoro zviri padhuze vaitosirwa chikafu, vanenge watakura futi, vanenge vaenda futi wadya. Saka ndaiona kunge ndikuitira utsinye wakanyanyisa nemubereki wangu. Ndoda kubvunza panhau yefodya. Mataura kuti mairima fodya yamairima iyi, was it on a commercial use yekuti maitengesera kune vanotenga fodya ava vetobacco processing company chakadaro kana kuti yaingovewo yekungotiwo ingosesekedza pamusha? Mairima fodya ine uwandu hwakaita sei pamusha pamainge muchigara? Taitori mafodya taigona kutobudisa ma20 mabhero, zvekutoti musha takatowaka pamapedu pakutoonekera zvekutodaro. Mombe tantanadzo, ngoro zvese. Maitoita zvekutoti kana marima fodya motohaya motikari ichitoenda kunokutengeserai? Mamwe mazuva ekutanga waihaya wakawanda, asi wakazenge wakurima fodya zviya zvekuti wanga wakutozikanwa zvekuti wanga wakutongoita rori yawo wega inotakura mabhero yaya kana 2 times. Zvotogona tunotengesa imwe fodya izvezvi uzotengesa futi imwe pamberi apo nokuti inenge yaita se yakawanda. Handi pampedu pairimwa hakurimwa, handidi kunyepa zvese fodya chibage, asi zvataitengesa ifodya ndiro yaitova source of income pamba pedu.
ndiri kufollowa nyaya yenyu. Question imwe yandinayo ndeye makutaura nenhau yeproblem yekuti chest, kuti makazotanga kuita chest problem iyi muchiri nayo here kana kuti yakazosvika pakupera? Zvakamira sei panhau yechest problem yamanga muchimbotaura nezvayo kumashure? Nanhasi chest problem ndichitori nayo neruoko rwangu rwekuleft iright, ruoko rwangu rwekuright kana kuti runenge rwakaminyuka mandezi andaitakura matanda ndichiita sei. Saka kubva ipapo harina kutyoka kana kudii, asi ndinototi ndikawacha lese ndikutoita washeni panapa kana madhishi kana 2 ewasheni handitozopere chituriya ndotozopedza ndakutoita zvekushingirira, asi ruoko runesingachotokwanisa kuita sekuwacha ndenda kutongoita zvekutongoita kuti ndingokwanisa kuyanika nokuti nerusingachatokwanisa nezvakatoita lusi patime yacho yandaitakura zvinorwadza muchest izvezvi zvekuti ndikangoita kana basa rakutoro kangodai rinongoti rwadzei mbichana izvezvi zvinoita munotanga kuita sei ndotanga kutomunzwa, asi unengosina option unotongoshanda nokuti ndozvinenge zviripo. Saka nyaya yakazoitika ndakabva ndazoti ndirega nditizire, ndokubva ndatizira kuya kupi kuenda kumba kwemukomana wangu. Mukomana muchimutizira muri muZimbabwe kana kuti mandanzwa muchitaura mumashure kuti kuSouth Africa? Makazotizira muchienda straight kuSouth Africa here kana kuZimbabwe ikoko? Chakaitika ndechoti mukomana wangu ndaimuudza sezvikuitika nezvikundinetsa, kandita iwe ukona chika chienda iwe enda kumba kwedu. Ndakanga ndisina kana pamuiri kana chinyange wabereki wake wakatoshamisa kuona zvekuti munhu andizira asina pamuiri. Ndakanga ndisitorina pamuiri nyaya yekutoti kwaingeri nyaya yekutoti ndingokwanisa kubva pamusha. Saka ndakatizira ndichienda kuZimbabwe, iye akanga ari kuno kuSouth Africa. Saka akatongondipa madirections kuti unofamba sei kuenda kumba kwedu, sezvo ndaitaura namai wacho nakazenga ndigira imwe foni futi. Saka mai wake ndaitotaura nawo pafoni. Saka pakuenda kwandakaita akatonditumira mari ndokubva ndangomuka vandatiza ndobva ndaenda kumba kwawo. Ndaenda kumba kwawo kudaro saka ndaipota ndichitaura namai vangu zvezvekuti vaigona kubafonesa mai vangu ndasada kuti waite worried kuti mwana wangu ari kupi. Mira izvi shoma ndiri kupanzwa pamuri kutaura pamakatumidzirwa mari makatoreswa passport here kana kuti yanga iri mari yekuti muite border jumping? Zvakafamba sei ipapo? Ipapo mari ndakatumirwa ndekuti ndibve kumba kwedu ndiende kumba kwawo. Alright. Nekutenga like zvimazambia matenesi zvekusvika murora anenge zvekuti unosvika murora uchishandisa, ndozvandakatumirirwa mari iyoyo. Saka ndasvika pamusha pavo ndakatambirwa mune zvakanaka, ndiri unyepo ndakatotambirwa mune zvakanaka, asi mukomana anenge akatsanangura pamwe nyaya kuna mai wake. Saka mai wake ndosaka vakaita sei vakandinzwisisawo, ndakatogara mune zvakanaka sekuti hazvina kundiremera nokuti ndaishanda ndaimuka. nyange pamba ipapo waizosara umuka here, aiwa ndatovaisira mvura dzekugeza kumeso, ndatotsvaira yadhi, ndatosuka mapureti, zvese zvotoitoshamisika kuti kumamuka nguwai. Saka ndakagara, baba wangu ubva wazobata kuti ndopota ndichitaura namai wangu, both baba wangu aisaziva kuti ndiri kupi chaiko. Ndakasiya ndanyora katsamba ndikati musaita sei, musanditsvage zvenyu. Saka ndopa vakachizotanga kushungurudza mai vangu ipapo, nekuti vakatobata foni vakaona ndichitotaura namai vangu. Saka ivo vakabva vanditrepa vakati mama anga wafone iwo waripo, ndokubva ndafonera mama, baba waye varipo vari pasaidhi. Saka pawakaona kuti mama wakabva wafona ndobva ndadaira, ndanditona mwene wangu ipapo ndobva ndatodaira foni iyai ndakutotaura nawo kasemazwese ndichitoti ako vamwe vari kupi, mudhara vari kupi, chichi vari sei vanina wangu. Saka ndaisaziva kuti baba vari pasei. Saka ndakaona madairiro amai vangu bva ndaziva kuti nomani baba vari padhuze. Ndobva ndakata foni, ndichingokata foni vakatanga kutumira mameseji vakati ukasadzoka kumba ikoko, ukasadzoka kwauri ikoko haukusi kuzoigara imba yacho iyoyo, hauigare imba iyoyo, ndikutobheja newe. Ndobva watoti ndikukuinga ikoko kwauri zvekuti kana tezvara wangu wasvika pakuti wadi kudzokerako kupi kumba kwenyu sezvo usina pamuiri. Mukomana wangu ndakazoramba akasimba akati haana kwaruta sei kwari kudzokera, notoita kuti ndikuya nedemo ikoko ndoda kukutemai mese ukasadzoka kupi, ukasadzoka kumba. Saka chakatozotaridza kuti wauyeka ine kuti vaisa kuziva zvokuti dai vaikuziva dai wakaita sei, dai vakatouya.
asi kwandanga ndiri waisa kuziva ende kwanga kuri kure, saka hawaisa kuziva zvidai wakatouya. Saka ndakagara kuya vachinditumira mameseji vachindithreatena kuti imba iyo haufa ukaigara unondibvunza nekuti hakuna imba inenge isina kubleswa nemubereki. Imba inofanira kutobleswa nemubereki kuti uigare. Saka ndaisapindura, ndakapedza ndazobloka namba dziya. Ndokubva ndachizotumirwa mari ndikubva ndazouya kuno kuSouth Africa kwandiri nhasi. Ndakauya kuye takagara paipa kutiwo munhu atizira anotumirwa mari, unotumirwa tsvakirai kuno. Handiti mari yakatumirwa, mari ndokubva yaenda. Baba wangu akaramba mari iyayi, ndikati handitambire chi, mari yake handidi. Saka zvinova zvinhu zvekuti zvakandishungurudza nekuti munoona kuti kusatambirwa kwepfuma handiti kusatambirwa kwemukwasha. Ndizvozvo. Saka unenge wakuti saka musha mevanhu ndichagara sei apa, unenge watone pamuviri mwane vanhu anenge atova nestress yekuti ko ukasangana nechaunosangana nacho pakuita sei, pakusununguka anozoita sei. Saka nenyaya kuti aiwo munhu ainamata, tainamata takanamata tikanamata time yekuenda kunosununguka. Ndiyo semuchechi yamainge muchingopinda yemasoro. Ndiyo semuchechi yataingopinda iyo takanamata. Asi ndakazoenda kulabor ndikasununguka neoperation after 4 days ndiri kuchipatara. Zvainge zvakaita sei, zvakatooma. Ndikatoputsa ndanonoka kuita sei kumuka. Saka ndai zvadaro pakazozvinzwa kuti ndasununguka mushe zvakawarwadza nokuti ndonga waitaisira kuti pamwe ndichafa here pakusununguka pai. Saka ndaitofunga kuti asi wakanondirombera kana kuti wasa wakanobata mushonga here kuti inini ndisasununguke zvakanaka ndione moto. Nekuti chii chinoita kuti mubereki arambe pfuma yemwana. Tinozoti vabereki vanogumbuka kuti mwana atizira, asi zvobva wagumbuka zveupenyu hwese kudaro. Ndakagara paye nemwana kusvika tazotobatsirwawo kuti vazotambira pfuma iyayi. Ndipo takazobatsirwa, katakabatsirwa ndobva vazotambira pfuma iye. Watambira pfuma iyayo wakaramba wachibhedha kuti haufa wakagara imba iyoyo. Saka wakazotanga kutoshungurudza vanin'ina vangu. I remember munin'ina wangu akasvika pakutorara mumuti rimwe zuva, usiku hwese ari mumuti vachishungurudza amai, vachirova amai, vachiita sei. Saka mai yangu ndopa wakanga wabva wazozvitakura kuhanzvadzi yangu kadiki. Anachaudzwa kuti tine hanzvadzi mudiki, tiri 4 girls asi 5 ndiye mukomana mudiki. Saka vakazoti wabva kulabor vakaramba vachingoshungurudzwa vachangobva kulabor. Munoziva kuti munhu kana wabva kulabor unenge uchiri kutorwara kana preparation havana kutombotengerwa. Saka inini pandakasunuka mwana wangu ndandiri nepreparation yakawanda, ndo yandakaendesa kupi kumusha, ndiyo vakatozoshandisa. Vakavashungurudza zvokuti ndaichema everyday because ndaifonerwa nemanext door nevavakidzana vachiti zvikuitwa nin'ina vako, zvikuitwa mai vako. Saka semwana. Saka apa baba vanga vaabusive zvekuti vanga vakurova vanin'ina venyu zvese naamai. Vanga vakutowashungurudza zvoti pamba pasingachagariki. Apa mai kuti wabve pamusha unenge wachiita kuti nemaziwana andina wese andinoenda nawo kupi. Asi vachishungurudzwa zvandakatomboudza kuti kumadi kubva pamba pacho. Nokuti ndaenda kutoona kuti nini kunoka ndichatokwanisa kuswera ndisina kufonerwa nzi zvazvoitwa mai wako, zvazvoitwa munin'ina wako nemaneighbors kuita kuti vanhu vanenge vachiona vaivai. Saka mai wangu akazosvika pakuneta vachingobva kusununguka wakafamba nemwana vachitambudzika kuti watofambi. Wakafamba naye netsoka kuenda kumba kwamai wako kwangu kuri kudhuze nekumba kwedu. Wakabva wangotuta vana wese ndiko kubva waita sei waenda bva wasiya uyu munin'ina wangu ainditeera ndiye wawakasiya. Ndobva waenda nevadiki nemuchechi. Saka pakazoya baba wangu wakaenda nevese. Baba wangu wakanga wasipo by that time, wangoenda kwaanoita zvekukanya zvidhina pakatiza mai wangu. Waitosiya munhu asununguka ari ega, apa munhu anga arasa ropa rakawanda achiritorwara achiritoda mapiritsi. Ndobva wasiya wakadaro vari vega nevana. Mama ndipo wakashingirira bva waenda kumba kwamai wavo nevanin'ina wangu. Bva wachizodzoka bva wazoti mukuru munin'ina wangu ngaadzokere azokwanisa kuvabikira. Saka havana kuzomboita basa nazvo kana kuti wateere mhuri kana kuti waita sei, havana. Asi chandurima ndechoti amai vangu vakatombonoripotera baba wangu kwamambo zviya zvekuti unonoripota kwachief kuti isi tanzwa nekushungurudzwa pamba nababa avo vachingoti mwana ngaadzoke kwakarorwa ikoko.
saka wainzi wakatukwa pamashops neasisi wamai vangu vachinzi kwemimi muri kuda kuti mwana yadzokere asi muda kumuita mukadzi wechikwambo. Ndikufollowa nyaya yenyu. Izvozvo ndo zvanga ndida kutobvunza kuti do you think kuti zvese zvaiitwa nababa vachikuti mwana wangu ngaadzoke, is there something chamunofunga kuti vakaita pamuri kana kuti chaivaita kuti life yavo ienderere, zveupfumi hwavo kana kuti upenyu hwavo? Mune fungidziro here yamunoita kana kuti pane kwamakambofamba here mukambonzwawo something about your father chainge chakarerekera pakubata mushonga kana kutoromba chaiko? Ipapo pasina kana chataibata ba takatozotanga kubata patime ya nendasirira pekuti patime ya mai vangu achitori pamba pawakanoripota kwamambo pai. Saka babongo wabvoenda kwaMutare watiza pamusha wapiwa samoni riari kwamambo ndokobva watiza pamusha bvoenda kwaMutare. Sandofungidzira ndoko wakanoromba nekuti wakatatiza pamusha wakachizondifonera ndiri kumurume wakatiita kuti amai wako izvizvizvi wakanzurisisa moni irororo oro eusi uchaita sei uchazviona. Ndikati kwainini ndini ndaita sei ini zvekutoti maenda unoripoterwa ndisi kutoita sei handisi kutozvizivawo nditoriwo kunoka ndachandiri kumboziva kuti mukuzivanana naamai vako chichiva kutopopota pai. Saka ndakangokato ndikasiyana nazvo. Saka isu pakuzofamba iye zvinezvi ndopandingazotaura hangu nemo but ndopandakanzofungidzira kuti vanenge wakaita sei wakatizonobata pawakaenda ikokoko. Ndopawachizodzoka sisina mwoyo manje wakutoshungurudza amai vangu zvekudaro nevanin'ina vangu zvototi wakasvika pakutoenda. Inguva yekuti manga matiza here pamba yamuri kufungidzira kuti ndopavakazonobata kana kuti manga muchitoripo pamba? I think pandakatiza ndipo pakachizonobata nekuti siwa nekutoti usiku hwatairara tisina kunamata pamba pedu asi vanzi wakazengwa asingachatodi kuti wanoita sei wanamati. Mai vangu vakanga vakutonamatira musango mazuva akanga wazvitakura nekuti waida kutoti amai vangu vaife vaine pamuviri kuti kunge vanga watopiwa mhiko dziya dzekuti havafaniri kuzvara mwana mukomana. Pawakazosununguka mwana mukomana ndipo wakachizoita wesi kuti wajase wadzinga amai vanoti kusununguka kwemwana mukomana kandianinga kutoita baba. Saka unoziva kuti saka isusu togona kusazoita basa nawo takuchitoziva kuti ana wangu tana baba wangu handichiri hanzvadzi yedu handiti mukona. Saka zvadaro amai vangu akachizoti wati simbei ndipo wandazoshanda ndiri kuno kundatsvaga basa. Pandavatumira mari yekuti vatsvage zvekuita munongoziva kuti pamba peu kuti uzongoramba uri pamba pevabereki une vana vakawandisa hazvibude. Ndavatumira mari bva vachizoenda kuHarare pavazotanga kuita zvekutengesa. Kana uri pamurume futi unoziva kuti hauendese mari yese kanja unenge uchishanda mune muchidi wekuti wozviupenyu asi unongotoona kuti vabereki mai vari kutambudzika nevanin'ina apa ndiwe first born. Saka semashoko avo avaitaura baba vangu kuti haufa wakaigara imba iyo aiwa wakamira nekuti ndakazosvika panguva yekuti ndakableedha kubva zvandakasununguka mwana wangu neoperation iyo ndakableedha kasingapere zvekutoti alright. Saka apa makazvara mwana neoperation? Ndakazoita operation. Then paoperation pane macomplications akazongoitika pamazotanga kuramba muchibuda ropa? Handitofunga kuti pane kukanganisika pakaitika pakuenda kuchipatara kuoperatwa nekuti kuchipatara ndakatozodzokera kumasikani ese ndakaitwa masikani emusoro ndikaitwa sikani emakumbo achifungira kuti asi pane pakaklota bradheri ndikaitwa sikani emudumbu zvese zvaive right. Ndaitoendeswa maprivate hospitals anodhura nevarungu ndichitotestwa ropa zvese zvaitove right ndichitoonekwa nzi asi ndakapedza ndisingatozviya zvekuti unosvinwa chiguno toda kuti pabude ropa ndakapedza chiguno icho zvisingachatobude ropa asi ndaramba ndakangosimba ndingori like zvandandingori handina bvira ndambodzikira. Saka takazoona kuti zvanyanya ndobva ndazoenda kumusha unofamba. Baba wangu akati ngauye kuno kunditofamba naye inini nekuti amai wangu asiyana nababa. Ngauye kuno kunditofamba naye inini nekuti wadzimu wakamutsamwira. So saka zvese mukuedza kutaura kuti everything that was happening mulife menyu baba vaingoti ngaadzoke kumba ngaauye kunoko ngaaite zvakati on his favor. Alright. Saka ipapo ndo pane kufungidzira kuti there is something pamusoro penyu chainge chikuconnecta ina baba chinenge chiri spiritual. Nekuti
vaitoti chese ngaadzoke kumba kana zvanetsa dzoka kumba ikoko kana pande ndichirwara kwadzonzi mwana ari kurwara dambofamba zvenzi ngaafambe asi ngaadzoke kumba ndifambe naye inini nekuti vadzimba vakaita se vakamutsamwira saka ndikati koindotsamwirwa nevadzimba kudizvanzi because makatondikanganisira kutiza kwamakaita muchifurirana panapa kuti munditize ndokundikanganisira kwamakaita ikoko waisa mwana wangu aisatomboda kutitiza aba amene akamufurira kuti ngaatize because amai angu anga kutonzi ndo akandifurira nditize pamusha. Ndikudzorere kumashure zvishoma mati apa kumusha mainge matiza muine makore mangani? Ndakanga ndine 19 years. Oh, alright. Ndakanga ndine 19. Saka zvadaro ndagara paye sezvo vaigara choti haimba hauigari saka wakambozama kuti ndibleed ndisiwe nemurume vakaona munhu wacho akutoramba akasimba pakazoitika futi zvakazoitika futi kusvika tatozosiyana nemurume uya. Saka pandakangosiyana nemurume uya pawakazvinzwa wakabva watondifonera munhu andaisataura naye pamakore ese. Ndikubatei futi kusiyana kwamakazoita manga mambogara kwenguva yakareba sei? Ndandagara 4 years in marriage. Ndandagara 4 years. Alright, continue. Saka ndagara 4 years dziya tasiyana nemurume ndichingosiyana naye wakabva watofona kundifonera inini munhu aisandifonera pesapa zvikanzi ndakanzwa takasiyana nemurume usanyengerere zvako munhurume dzoka kumba mwana wangu tirime fodya dzoka kuno kuti tirime fodya unotoita mari unotozoita mari yako ukatotofamba nemota dzako than kuti unyengerere kugara nemunhurume kana unyengerera vanhurume dzoka kumba. Instead kuti mubereko ateerera kuti chii chakaita kuti vana musiyana akunzwire tsitsi anotokuti dzoka akukumba handiti muri kuona. Saka ini ndakabva ndatoti alright kubva ipapo ndazombotaura nawo. Ndakachizotanga kushanda nokuti ndakatozoona kuti izvezvi zvibva zvakasiyana namai vangu ndinochengeta vanin'ina vangu ndindoona kuti vaenda kuchikoro here wadyi wapfeke inotokazinge wabva kumusha kuya kugara kuharare nevana kumba kwangu wakurinda kugara kuharare nevana. Saka vanin'ina ava vanoenda kuchikoro ndindoona kuti vanin'ina ese vaenda kuchikoro here vabereki wadyi here wapfeke here. Ndo ndakazozama futi kuti ndite imwe marriage zvikaita sei zvikaramba ndikabva ndamitiswa futi imwe mwana. Saka ndakazongonosiya mwana uya kuna mama kuti ndikwanise kushanda. Saka kuti mai vangu vaende kubasa izvi zvavakambokwanisa kuita sei kuenda kubasa vaine mwana wandakavasira chandingokwanisa kutongoita kuti ndikangoshanda ndikutongokwanisa kuti ndishande ndiendese vanin'ina kuchikoro sefirst born nokuti kuti usatumire mari unofanira kutotumira mari inenge itori 200 pamwedzi kuti waita se wadye nokuti baba vangu havana zombobvira vacheuka kuti chine vana vadika vanodaenda kuchikoro vanoda maschool fees vanoda kudya. Saka ndinda kutoitange ndindato baba futi kuvanin'ina vangu nekuti ndinotomeka sure kuti wadya wairoda mabhuku waroda mainifomu yeti kana uri first born mwoyo unotorwadza ukatonzi hatina chakati unotosacrifice kutoti wawane zvavanenge vachida muupenyu hwavo. Saka hando story yangu like kubva ipapo ndakabva ndangoita bitterness like kubva ndinovada baba vangu vari kwavari kukasi like ndine mwoyo unorwadza ichienda everyday kuchemota asi chandakavatadzira chii alright kana ino vakandivenga ko vamwe vanin'ina vangu ngavachichengetawoka kutoti zvisaita sezvisandiomere ndega nokuti ndakutongoraramira chikuchengeta vanin'ina vangu. Izvezvi baba vamuri kutaura nezvavo ndo vari pamusha? Ndo vari pamba pedu patakakurira vakazotora mumwe mukadzi. Vane mumwe mukadzi izvezvi? Vane mumwe mukadzi ane mwana. Saka amai vakaenda kumusha kwavakaberekerwa? Ndobva vachizobva because vangu vane vana vakawanda kuti uzongoramba uchigara pamusha pevabereki une vana vakawanda zviti ndipo vakachizoenda kuharare kumboita zvekutengesa vanazova tichitora ini chiine vanin'ina mukugara nevana wenyu panzvimbo 1 po ndozondokwanisa kukuchengetai muri panzvimbo 1. Nyaya yenyu ndiri kuinzwa. Pane panoda kukudzorerei kumashure zvishoma. Problem yenyu yechest pamapinda muSouth Africa mati pane kwamakambozomboifambira here kuti munzwewo kuti chest yenyu yakamira sei kuitawo ma-x-rays kana maskani kana zvinhu zvinongokubatsiridzai kuti utano hwenyu hunge huchidzokera panzvimbo. Pane zvamakamboita here pamusoro pazvo? Aiwa handina nekuti munongozoti mari patakanga takuda kuchitiswa skani muchest nevarungu yaida mari yakawandisa. Saka takabva tangoti regeti ende kuZimbabwe timbonofamba kuZimbabwe
ndoega handisina kuitwa scan chest. Kuno kuitwa scan muchest kunoti dhurei, asi kuti ndinyanyozvifambira ndakangorineta nekuti ndakaona kuti ndinoenda kubasa everyday, unotoshaya time yacho kuti uende kuchipatara unoitwa scan. Kuno kunongoziva zvipatara zvemunomuka ngeutori mupfuuri naanenge waida kuti uende kuprivate hospital. ya ndiri kuifollowa nyaya yenyu, ndiri kuifollowa. Saka in short apa tiri kungoedza kutaura kuti pane something chinenge kutukwa kana kuti a case yakaiswa pamusoro peupenyu hwenyu nababa venyu vekukuberekai. Ndio chokwadi chaicho. Ndinotoona kunge wakatondikesa asa ndinana chandakavatadzira ndaingowo mwana, nekuti izvi zvandosangana nazvo zvacho pamwe dai kwangu sitori kunamata ndikadai ndakatofa, asi nyoti Mwari vanenge vachingochengeta. Asi unongochongoona kuti zvinhu zvacho zvakaita sei zvakaoma, hazvina kumira mushe. It's not easy kuti uri mwana musikana ndiwo uchiita uchiri mwana mudiki wakutotenga maresponsibilities akakura. Saka unotongosacrifice kushanda kusvika amen uchirwadziwa kudaro, asi uchingoshingirira kuti dai wanina wangu asazopindana nezvandakapindana nazvo. Kana panga paine kurumba kwangu kuripo kuna baba, don't you think kuti pese pamaienda apa kumasowe maifanira kumboprofitwa nezvazvo kunzi baba venyu vakabata-bata, kana kuti pane ushereketwa huripo pamusoro mutumbi wenyu? Aiwa, izvozvo zvakazoitika ndakachizotanga kuzviudzwa. Ndototanga kutoudzwa kuti vane ushereketwa hwakaita pamusoro pedu vana vasikana, kuti isusu tisagare mudzimba. Ndo zvatinonyanyoprofitirwa, uye kutonzi vanotoona zvese zvatinoita. Tikada kuitawo something chinobudirira mulife, vanotota kuti zvitodoni basi, kuti netu vanofunga kuti tikupa mai vedu mari yakawandisa stereki, tiri kuchengeta mai kudarika iwo, noti iwo handitovatumire mari, ndine ndichiwana kupe kuti ndivatumire yeti ndoda kuendesa mwana kuchikoro, nyange ndikanzi neshungu yekuvatumira panenge pastori. Nasaka iwo nyaya kuti pamwe handisi kuvachengeta ndonyimwe nyaya yekutoti vanogara vakaita se vakatondimakirira. Saka I understand kuti kunana madzibaba kumaprofita vanobatsira zvakanyanya. Pese pamaitaurirwa nyaya iyi hapana kundiso yamakambobvera mawana here, kana kuti mumwewo muteuro yamakapihwa kuti mushandise kuti munge muchidarika chikamu chenyu ichocho chamuri kusangana nacho muupenyu? Chinonetsa hapana. Ndakambozama, vanoti vamwe vacho vanotondudza kuti izvi ndikutoda kuti muzvinamatire mega. Vamwe vachoni ndiwe kuti unotongoona kuti apa hapana chandinombobatsirwa nemunhu, wotongoita se wotongosiyana. Saka ndakazongosvika pakuzvinitira kuti ndizvifambire kumaprofita, noti ndakaona kunge hongu maprofita anobatsira handidi kushora, asi ndonga zvine ropa reva rekuti anenge akwanisa kubatsirwawo ndiye handimukoni. Ya ndikufollow. Saka ndakatozongosvika pakunyanyonita nezvazvo zvekuti ndinobatsirwa, ndinongonamatawo nezvazvo. Ndiri kunzwisisa nyaya yenyu. Saka izvezvi neproblem yamuinayo yamuri kutaura kuti mune problem yeruoko, munombonzwa chest yenyu kurwadza, mune basa ranga muchiita here, ende basa rachona ranga risiri kuaffecta here condition yamagara muinayo kubvira nakudhara pakuita mabasa enyu? Lekuti ndinoenda kubasa zvinorwadza, asi unosvika pakutonzwa kuti muchest muya makurwadza, ruoko rwuya rwava kurwadza rusina simba, asi unotongoita se unotongoshingirira, ndozvinenge zvitongoripo. Ndiri kuzvinzwa, ndiri kufollowa. But kushanda henyu muri kushanda basa munaro? Aiwa, kushanda ndiri kushanda. Hongu munoziva kuti mabasa emumba haanyanyobhadhara, asi ndiri kuita se nditori kutoshanda hangu kumurungu wangu, zvese zviri right. Aiwa, ipapo tinozvitenda. So mungave mune rumwe rubatsiro here rwamungade kuwana kubvawo kune vanenge vachizoda kubatsira, vanenge vakateererawo nyaya yenyu, be it nyaya yespirituality kana kuti mamedical conditions kanawo kuti counseling, zvinhu zvakangodaro-daro? Pane here chamunotarisira kuti munge muchizoda kubatsirwa nacho nevanenge vachizokwanisawo, nevanenge vachinzwa kusundwa vachidokwairira
kuti dai tapindirawo mulife yemunhu uyu takwanisawo kumupa hand apa neapa. Is there any help that you want kune anozokwanisa kukubatsirai? Ini help yandingatodaka kuti wanina wangu waende kuchikoro, ndo shungu dzangu kuti wanina wangu wapedze chikoro waende kuchikoro. Ndo pangori neshungu dzangu kunyanya kuti ndine shungu dzoti wanina wangu waende kuchikoro. Inini hangu handiri right nyangu ndichimborwadziwa hangu, asi ndichinga chandinganyoda kubatsirwa zvekare kuti kana kune anokwanisa kunyatsokubatsira cheko kuti baba wangu wasaititira mhikodza wakatitira kuti vana vasikana tisaita se tisagare mudzimba. Ndo munhu watingatoda kuti anyanyondibatsira kundiitirawo muteuro kana kune vanokwanisa kuitira vamwe muteuro kunze uko. Vanhu yatori nesimba chairo. Ndo zvandinganyanyochemera nekuti vanina vangu vaende kuchikoro vasazosangana nezvinhu zvandakasangana nazvo. Inini kuti unotizira usati wakuda kutizira, asi uda kutiza situation yepamba kana kuti situation yemufamily. Nekuti vanina vangu vanogona, vese vanoita manumber 1, asi mwana anogona kutadza kugona chikoro nekuti anogona kunge achienda kuchikoro asina zvakakwana. Ndo zvinenge zvingori pamwoyo wangu chete nguva dzese. vari kuzvinzwa tese takateerera. Saka pane here zvamungadawo kuti vamwewo vanhu vange vachinzwawo zvandisinawo kubvunza kubvirawo kwamuri, nekana malessons wamungadawo kuti vamwe vanga vachidzidza, includingwo vana vasikana, vanawo vedangwe angave mukomana kana musikana, kanawo chizvidzidzo kana mashoko amungadawo kutaurira kune vamwewo vabereki vanenge vachigarawo nevana kuti vaitowo sei pamusoro pemafamilies avo. Inini ndinoda kungodzidzisa panyaya yevabereki kuti ngatisaselekte vana, ngatisasarudzei vana. Mwana anokura nemwoyo wakaremerwa, like inini ndinonyatsonzwa kuti ndakaremerwa nenyaya kuti ndaiselekta. Saka shungu ndedzekuti vabereki musasarudze vana, kurai muchingoita vana venyu zvakafanana, zvisinei kuti ui first born, nekuti nyange wakawa first born munhu ane mwoyo wakafanana nemwana wesecond born. Wokuti tinozosiyana pakuti uyu anenge ane mwoyo wekubereka, asi pain anotoinzwawo munhu akaita seye haacheme anenge asitori nayo kuchemera, asi anenge aida kutochema. Saka ndokuri kudzidzisa kwandingeti kuvabereki vari kubereka vana vavo kuti triitai vana zvakafanana. Uye ukaona kuti zvinhu zvanyanya kana kuti mubereki akaona kuti atadzirwa nemwana, ngaregere kuchengeta chigumbu for mwana wakabereka kweupenyu hwese, kuti mwana anogara aine stress yekuti baba wangu ndo wada kutaura nawo asi handikwanisi kutaura nawo, anotyisa kutaura nawo. Kana kuti munobatira vana venyu mushonga, ndo chimwe chidzidzo chandoda kudzidzisa kuti musaite utsinye vakadaro kubatira vana venyu mushonga. Uye kuvana vasikana kuti ukaona zvaoma usafunge futi pfungwa dzekutizira, beta kutoenda kubasa than kuita sei than kutizira. Ndo pane dzidziso yaningade kupa kuwana. Zviri munzeve. Ndofunga mhuri yeZimbabwe iri ngozvinzwira. Chimwe chii changa ndichida kubvunza nezvacho. Alright, ndanga ndida kuti munge muchitaurwa henyu mashoko ekupedzisira amungadawo kuudza kana kuna baba venyu, kana kuri kuti vakazosanganawo neino yeprogram, kana mashoko ekupedzisira mungadawo kuudzawo kuna amai. Kuna baba wangu ndinongoti dai maitawo mwoyo wakanaka, nokuti tinotombokufungayo tichifunga kuti wediwei tatosuwo baba wedu, asi kuti titaure nawo hatikwanisi nokuti tinenge tichiwatya. Uye kuti dai madzoro mwoyo wenyu machengetewo vana venyu, nekuti mangwana muchazowada, pane kuti ndingovachengeta ndiri ndega zviri kuita zvichindiomerawo. Dai muri vamwe makwanisa kuchengeta vana venyu. Kuna mai? Kuna mai ndoda ngoti mama, Mwari wakukomborerei nekuchengeta kwamuita mwana wangu nevanina wangu nekumira kwamakaita neni. Hamuna kuda kumbondirasa muupenyu hwangu nekutirasa tese, asi makaramba muchingotichengeta nekumira nesu. Saka
ndiyayo mashoka angu chete andinawo. Aiwa, tinotenda nekunareta nyaya yenyu. Ndofunga mhuri yeZimbabwe yazvinzwira. Tokutendai nekuteerera mhuri yeZimbabwe. Ndofunga nyaya yanga iri pano mangoinzwa. Yanga ina vahanzvadzi vedu. Inyaya yakaoma. It's a very emotional story, so to say. And I'm sure kuti pakurondedzera kwanga vachiita nyaya yavo pane zvinhu zvakawanda zvamatodzidzawo kubvira ipapo. And ndine chinhu chandabata chavataura chekuti kumasowe kana kuti kunobatsirwa unogona kuenda, asi havasi munhu wese achawana kundiso kubva pakuendawo kunobatsirwa kaangave achinoita. Ende zvekubatsirwa hanzi zvinogona kutotoredzera ropa chaiko. Ropa rako rinogona kunge richitoramba kuti kundiso yako inge ichita sei, inge ichinosvika. Ende kune vana vasikana pane shoko ravataura rekuti situation kana ichinge yakuomera zviri nani kuti munhu utsvage basa pane kuti utsvage murume kana mukomana waunenge uchifungidzira kuti anogona kurerutsawo upenyu hwako. Pari zvino tirimo muSouth Africa, tiri kufamba tiri kumbotenderera. Saka kune vanenge vakasununguka, vanenge vachidawo kuzoitwawo ma-interviews, rega nditaure ma-areas atingakwanise kunge tichisvika, ma-areas akaita seana Pretoria, kuJoburg tinokwanisa kusvika futi kune vanenge vakasununguka. Toenda kuPMB, kuDurban tinokwanisa kusvika. KuCape Town tiri kuda kuti tinge tichisvika, but budget yedu ndo yatinogona kutadza kuziva kuti yakamira sei. Kune vanenge vachizodawo kubatsirana nehanzvadzi vedu, namba dzedu dzinobudawo pascreen, munogona kutibatawo ipapo. Kune vanenge vachida kuvabatsira nemari kana counseling or any form of support yaangagona kunge achipa munhu, munongondibata panhamba dzangu, then ndokusanganisai navahanzvadzi vedu vatanga tiinawo muzuva ranhasi. With that tinosangana zvakare pane chimwe chikamu.